Pana mukoma wedu aofa nekurumwa nembwa, akatofa achihukura sembwa. Rabies hairapiki uye hawana mushonga wokurapa rabies. Vangazibatwa dzourayiwa, munhu wembwa ngaabatwe osungwa. Muridzi wembwa yacho asingatobatika asikakuita kugumika. Pane munhu wacho ada musvika munhu ega ataurike naye. Saka hatichaziva kuti mapurisa achiita basa ravo here kana kuti zvaanochiziva nokuti munhu wakarumisa munhu nembwa unongoitawo zvaunoita kuti usasunga. Iyi auraya munhu iyi itori ngozi nokuti vabereki vangu hauzoti imbwa yako ndiyandiuraya. Saka handizoti imbwa yandiuraya here kana ndiwandiuraya. Vanhu hatichakubvumira muchengete maputipo because unosvika yakudyira mwana. Yes, atichisangana zvakare muri yeZimbabwe paHot Trends apo patinokupai nyaya dzinenge dzichipisa all around Zimbabwe naika. Kutaura kuno kwandiri kuita tiri kudziva rasekwa extension right, kunowanika nzvimbo zvakare kune maplots kuRayham farm kwakaitika chiitiko chinorwadza nekukatyamadza. Apa mukomana wechidiki ane makore 20 ekuberekwa akarumwa nembwa matypes ana boabu zvisanganisiro zvakare marottweilers ari 3 akangonzi akangojamba fence ndokubva amuruma kusvika akuvara zvekusvika pakushaya naika. Saka tinowanzwa malocal residents vachitaura chiitiko chinoswisa ichi kuti chakafamba sei. Ngativanzwe vachitaura. Tanoitwa Dumezweni Moyo. Zvinoitika nezvekuti mukoma imbwa idzi nesuwo tinadzo handiti, asi zvaakutishamisa nezvekuti isu tichikura imbwa dzainzi ma-stray animals. Kwangu ine mutemo wekuti any stray animal ikasanganirwa nawo they shoot to kill. Handizivi ndo makuru etakaita. Isu imbwa idzi tinadzo dzakatovharwa makeji, vanozviziva dziripo ndedzekuchengetedza pamba pekuti if even ine intruder kana akapinda ndo paanoatakwa nadzo. Then zvaakutishamisa kuti stray animal yako muruma munhu kunze zuva youraya munhu. Chimwe chiitiko chekuti katyamadza muno munzvimbo yedziva rasekwa extension. Saka taikumbirisawo kuti kana iri mitemo ikwanise kuchinjwa, yoonekwa kunzi munhu ari kuchengeta imbwa ane kodzero yekuti aichengete zvichienderana nepaanogara, kuti ari kupi, zvichienderana nenzvimbo, zvichienderana yadhi ainayo inokwanisa kuchengeta imbwa. Nekuti imbwa dzatinodziona dziri ndogona kuchengeta imbwa pamba pangu, but dzichidisturba my next door, my neighbor, asingakwanisa kutaura nenyaya yekuti tiri wagarisa tiwa wakidzana. Muri kuona? Saka tiri kuti imbwa ngadzichengetwe nenzira yakanaka. Mutemo wakagara uriko wekuti stray animal shoot to kill ngaungodzokera futi mutemo uripo. Handiti? So apa pangafambiswe sei? Because imbwa idzi hanzi vamwe vari kutaura kuti vadziona dzitoripo pamba ipapo. So pangafambiswe sei pambwa dzinenge dzauraya munhu kudai so? Zvakanaka mukoma. Imbwa idzi ini hangu mafungire angu emunhu wenyama. Imbwa idzi dzinofana kubatwa dzourayiwa. Muridzi wembwa anofana kubatwa osungwa. Nekuti mutemo wemunhu wega wega anochengeta imbwa mutemo anouziva. Munhu ane imbwa idzi anofana kubatwa osungwa. Zvoonekwa kunzi why imbwa idzi dzaruma munhu, dzabuda sei kusvika pakuataka munhu nenzira iyoyo. Ndo maonere angu, ndo mafungire angu. Imbwa ngadzibatwe dzourayiwa. Munhu wembwa ngaabatwe osungwa, otsanangura kumatare edzimhosva zvaitika, otsanangurazve nekuda kweact yekuti kuchengeta imbwa unofana kuchidai wakadai. Ndo zvinhu zvinofana kumusungirira izvozvo. Haiwa, zvinokudzwa mataura mashoko makuru baba. Totiwo zvakare kune mhuri dzashaikirwa, mashoko ene enyaradzo angava api zvakare? Tinoti ndiriseni zvangu ndakazvimirira. Ndinoti munhu anochengeta munhu ndiMwari. Chinouraya munhu inguva. Hakuna munhu anoziva kuti munhu achafa sei, anofanei. Tingava takadai tese tiri vanhu venyama, hatizivi kuti uyu achafa nei, uyu achafa nei, achafa nguwai, achafa rii.
chinotora munhu inguva atizive chichatiuraya. Isusu vamwe tinofamba nengoro dzemoto tichitakura vabereki. Handikwanisa kuziva ndichibva panapa unobata kutauni ndogona kunga ndatodzimawo. Handikwanisa kuzviziva izvozvo. Asi chinouraya munhu inguva. Asi nguva iyoyo ngairegedze kukwaniswa neumwe munhu. Ndo matsanangura anokwanisa kuita izvozvo. Tinotenda mukoma. Kurege kuone munhu anochema kuti dai asiri uyu ane imbwa idzi munhu uyu angadai ari mupenyu. Dai asiri uyu ane mota iyi hama yangu ingadai iri mupenyu. Ndo zvandokwanisa kutsanangura. Right, zita rangu ndinoitwa Alfred Majoni, ndinogara muno muDZINE extension mune Handa. Tine chiitiko chaitika ichi chatanzwa kuti pana mukoma wedu afa nekurumwa nembwa. Zvinorwadza hama kuti torasikirwa nemunhu. Vanhu vachiti vari kuchengeta zvipuka zvinokuvadza vanhu uye zvichiuraya. Imbwa, ngatichengete imbwa, imbwa ichigara mujurawo. Tisachengete imbwa takafenza pamba nefenzi. Tichengeta mapitbull, anonzi maji? Pitbull. Marottweilers. Tichichengeta imbwa dzakadaro, imbwa yekuti inogona kuruma cheni ikadambura imuchiti makafenza musha nefenzi. Fenzi inorumwa neimbwa yeye ikadambura imbwa yoenda uko. Sedambudziko ratasangana naro. Saka tiri kukurudzira kuhama vanoda kuchengeta imbwa idzo dzechirungurungu idzo. Ngativakei majurawo, totenga makennel akasimba, tochengetedza imbwa dzedu kuitira kuti imbwa dzokuchengetedzai tisarasikirwe nevanhu vari kudarika nerodhi vachifamba. Saka ndinoti kune vanhu vari kuchengeta imbwa vasingakwanisi kuti vagone kuvaka majurawo, imbwa kana ichinge yauraya munhu, upenyu hwemunhu upenyu hwakakosha. Vanhu vavo ngavasungwe. Zvinorwadza chokwadi. Takatarisa mukomana uyu anga ane makore mangani? Tikunzwa zvibataurwa kutaura kuti anga ari mukomana wechidiki. Tanzwa kuti mukomana anga ari mukomana wechidiki. Makore ake hangu handisi kunyatsa kuziva kuti makore mangani, asi pataona mudzimai wake achidarika apa, hama dzake, hanzvadzi namai guru vake nani vari 4 vanga vakagara padombo iri. Vatombotengerwa chikafu nagogo avo vari apa, vakagara vari apapa. Vamiswa kuti vagone kunosvika pasaiti pagona kuitikira zvinhu izvozvo. Asi pataona zera remukadzi wake nemwana anga akabatwa pamaoko, zvinoratidza kuti mukomana anga ari mukomana wechidiki. Zvinorwadza chokwadi. So takatarisa nyaya dzembwa idzi inyaya dzanetsa. Munharaunda dzakawanda vanhu vari kuurayiwa nembwa. Mungatsanangura mhuri yeZimbabwe kuti manzwira amaitwa anzi atakwa pai zvokuti abva arasikirwa neupenyu. Handinonyatsanzwa kuti atakwa pai, asi ndazonzwa kuti pane tipa ndorazobatsira vaona mukomana achitoatakwa nembwa, tipa ndo vazotakura kuenda nemukomana kupare. Tikatazonzwawo mashoko kuma 12:1 kuti mukomana uya ashaya. Already osaka atakurwa atori mupenyu akazoshaikira kuchipatara. Azonoshaikira kuchipatara. Zvinorwadza. So mashoko enyu ekupedzisira, takatarisawo zvakare kune vemutemo. Chikumbiro chiri chamungada kuitawo zvakare kune vemutemo. Chikumbiro changu kune vemutemo ndechekuti anoda kuchengeta imbwa ngave nejurawo fesi pamba pake, obva aita makennel ekuchengeta imbwa dzake kuti imbwa dzisabude panze. Sedambudziko ratasangana naro kuti imbwa dzirudzi dzapaza makennel dzikazobuda panze, kureva kuti hapana jurawo, pane fenzi. Anove fenzi ngaasungwe. Ane jurawo akavhura gedhe rake ikauraya imbwa, ikauraya munhu, ngaasungwe. Ndinonzi Hanzatu, vanondiziva vanonditi Hanzatu. Hanzatu, itaura tikachesa. Nyaya yembwa yanetsa. Ende nyaya yembwa handizivi kuti mutemo uchiri kushanda here kana kuti hauchashanda. Kana kuti corruption yacho yatanga kubva kumapombi here kusvika kuimbwa futi hakuchisina chaakufamba. Nokuti nyaya dzacho ukangotara nyaya dzembwa, imbwa dzacho tinongodziona. Pakambonzi ma-stray dogs achatorwa, but hatorwi. Saka hatichaziva kuti mapurisa achiita basa ravo here kana kuti zvaane chiziano kuti munhu wakarumisa munhu nembwa unongoitawo zvaunoita kuti usasungwa.
Saka haisusi hatichaziva kuti nyika yacho ichiri kutongeka here kana kuita sei. Tiri mayuthi madhonga atobatsirwa. Tikunzwa tasvika pamba panoitwa imba idzi. Vatauri vakutaura kuti haana kutokuisa. Kusuka kwenyu chingava chichiriti. Ndo zvatiri kutaura kuti zvangofanana nemakombi. Hatisi kutaura nyaya yemakombi ati tiri kupa muenzaniso. Kuti kombi dzacho dzinongoonekwa murodhi dzingorimo. But tiri kunzi mapurisa ari kunetsa murodhi. Makombi acho nechati ari kusungwa acho ndaapi. Saka zvangofanana nembwa dzinongotenderera asi munhu anenge nembwa 14 papa. But akanzi akaruma munhu iyeye hapana zvazviri kuitwa ende vanhu vacharungochengeta imbwa. Chakunetsa ndechoti vanhu vakaisa mutemo mumaoko mavo ndopavanozonzi yamhosva, asi imbwa yakauraya munhu haisi mhosva. Saka hatichaziva kuti mhosva ndeipa. Zvinorwadza chokwadi. So manzwiro amaitawo munhu azowanikwa nguwai ari panzira. Tanzwa kuti hanzi munhu wemunharaunda makarimo. Munhu tangonzwawo atozofa usiku arumwa nembwa, asi muridzi wembwa aripo kumba kwake akatovhara madhoa right. Asi mhuri iri kuchema kuti munhu vafirwa nababa. Zvinorwadza. So mashoko enyu ekupedzisira kumhuri yeZimbabwe kunyanya kune vanochengeta imbwa angave api? Chandangokumbira ndechoti kana tichengeta imbwa ngasive nezvikwanisiro zvekuti imbwa dzinge dzine pekugara. 2, toita kuti kana paitwa kuchengeta imbwa paita security fence yekuti at least imbwa yako haibude mugeti. Ndo zvandoona ngezvinogona kubatsira ende mutemo woenforcewo panenge paitwa mhosva yemunhu. Ndotenda nemashoko ataura nemukoma vabva panguva andazopindawo. Chekutanga ndinoda kutiraya kublema government pamutemo wekuti imbwa dziri kungobreedwa nevanhu wese munyika muno musina mapepa. Imbwa dzinofanira kubreedwa nevanhu vane mapepa. Imbwa marabbies haarapike. AIDS chaiyo inotoone mushonga uri nani pane chirwere cherabbies. Taure pfungwa dzenyu baba. Taurei. Indakarasikirwa neshamwari yangu anonzi Godfrey Madzima. Nanhasi handikwanisi kuzvimiririra nekurwadzwa kwandaitwa nemukomana wangu shamwari yangu pamwe pangu. Zvinorwadza. Chireva kuti akatofa achihukura sembwa mururu wangu. Anga ari munhu akaenda kuchikoro akadzidza akatosiya mhuri yake. Zvinova zvinhu zvinondorwadza nanhasi. Saka ndikuti government ngaise mutemo kwete kurelaxa kuti chero kusina industry wongoti ari kuchengeta imbwa dzangokwirana dzongo dziri kukwirana kuti naite mari. That's wrong. They must have mutemo wekuti imbwa imhuka rabbis hairapiki uye havana mushonga wokurapa rabbis. Covid chaitori nani pane rabbis. Covid chaitori nani pane rabbis. Rabbis wakaona munhu achirapwa rabbis chaiko haukwanisi kumira panorapwa munhu arurarwa nerabbis. Saka ndikublema government nekusava nemutemo wakakodzera kumisa nyaya dzembwa. Imbwa dzese dzikutenderera ngadziurayiwe uye wese ane mbwa dzisingazikanwa dzabaiwawo dzavaccinatwa ngadziurayiwe. Thank you. Imbwa yakaruma munhu yakasarupa mazino aimire inotouraya kuti yaanyama. Haungamirire zvese vamukutoazvo kuti hanzi nyika azourayiwa chichazoitika. Yakangoruma yatoruma imbwa haukwanisi kuimisa. Saka therefore kuti government ngaive nemutemo wakakodzera uye vave varume chaivo vari kutonga nyika zvine musoro kwete unangosiya imbwa dzingotenderera zvinhu zvisina nemusoro. Zvafanira kutadza kutonga wari kuita kwafanira kuri wadomba wese wari kuhukura. Indaa yekuti hazvina mutemo, zvinhu ngazvive nemutemo. Thank you. Nozitawanda ndakutira kupenurai panhau yeimbwa idzi. Imbwa isusu nyangwe tiri kumusha taitoziva kuti imbwa yako ikaruma munhu unoripa. Imbwa yakafanana nekuti watsika munhu nemusha. Accident handiti. Iwe kana nembwa dzako sungirira imbwa dzako. Usati iwewe chengeta imbwa iwewe singasungirirwe. Ngokuti munhu wese ototya kufamba nenhau yekuti handipfuure nepapa noti pane sungirira imbwa dzako. Saka isusu tiri kumusha isusu. Imbwa yako ikaruma munhu unofanirwa kuripa.
iyi auraya munhu iyi itori ngozi nokuti vabereki vangu hauzoti imbwa yako ndiyandiuraya saka handizoti imbwa yandiuraya here wandiwandiuraya. Chengetedza imbwa dzako. Ndosaka chinzi sungirira chi imbwa yako nokuti imbwa yako ikandiruma nyange yakabayiwa itori mhosva nokuti imbwa yako ndiyadini yandiruma. Ini ndikatsika imbwa yako nemota yangu unokwanisa kundisungisa futi. Saka apa zvarwadza vanhu vakawandisa. Kumhuri yeZimbabwe mashoko angu ndekuti chengetedzai imbwa dzenyu. Ini ndonzi Reward Tambu. Mungarondedzerawo mhuri yeZimbabwe chiitiko chinosvisa chaitika kuno chemukomana arumwa nembwa. Tarwadziwa Singete kunzi mwedu adyiwa nembwa. Ipapo zvatirwadziwa. So iyambiro ipi rondedzerei zvizere yamuda kuita? Tine chisuwo chekuti vanofanira kuchengetera imbwa mumakedhi mavo. Hatizoziva kuti mutemo unoti imbwa munhu unofanira kuchengeta mapitbull. Pane akadyiwapo panonzi pachi nebhori. Hatina zvakanzi vanhu hatichakubvumire muchengete mapitbull because zvinosvika yakudyira mwana. Saka isu hatina zvatino takutokumbira chichemo kuti aiwa vanhu vane imbwa idzodzo hatichadziti hanzi kubhirida chi zvinhu zvinotiuraya mulokusheni. Ine mangwana nichadarika ndakadhakwa inondidya iri kunze because vanenge vasingakwanisa kuchengeta imbwa dzavo. Imbwa dzenzi ane nzara dzenzi akutoti akaona munhu inyama. Kunzi last kakora nepabva chiweshe parosa chiitiko chaitika chinosuvisa chokuti so pane mhuri yarumwa nembwa munomu noda kwemapitbull akuchikana nevanhu vasina kuchengetedzwa. Imbwa dzefanenge dzakachengetedzwa zvokuti hadzifanire kunge dzichiruma munhu jira sei zvinoita but tashamisika nechitiko chaitika nhasi unoyu nokuti vanhu varumwa pakafa vanhu nokuda kwembwa nokuti nzvimbo yangu anzi yakabayiwa majekiseni acho hapinde mupfungwa vanopinda muimbwa but imbwa yacho yakunoruma vanhu vakawanda vakutosvika pakufa vanhu nokuda kwemajekiseni iwa yembwa. Chinhu chinosuwisa zvikuru daro. Pane munhu wacho wada musvikira munhu ega ataurike naye but vamwe vacho tinoti hazvitaite kuti munhu aurayiwe nembwa. Imbwa inofanira kurohwa nemunhu but inyaya kutoti muridzi wembwa yacho asikatobatika asikakuita kugumika zvinorwadza mhuri yeZimbabwe. Hama dzemufi hazvisangana dzofa totsoka dziri papi so hama dzemufi kuti nzonyaya famba sei. Saka takatarisa mufuwi anga aine mhuri here anga ine makore mangani mberi. Atoriwo munhu unofanira kunge aitokura mhuri yake ari 20 years 19 to 20 years atosvika mhuri yakewo yoti aitewo but atofa achiri mwana mudiki ndoda kuembwa. Zvinorwadza chokwadi. Chiitiko chinosuwisa. Nyaya dzembwa dziri kuuraya vanhu dzawanda muno muZimbabwe. Kurudziro yamuda kupa kune vanhu vanochengeta imbwa ingavai? Vanhu vanochengeta imbwa ngavavharire imbwa dzavo. Imbwa ine nguva yene kunenge ichengerwa imbwa. Imbwa inovhurwa na6 ivharwa nenguva dzayene. Imbwa haifambi nguva dzese. Imbwa ine nguva dzaimbwa inochekwa zviri pamutemo. Saka imbwa yokupepera everyday masikati yesterday aiwa makutiregerera. Zvinorwadza chokwadi. So toita sei nevanhu varidzi vembwa vanosiya imbwa dzavo dzichida isoti? Varidzi vembwa vanosiya imbwa dzavo dzichida zvadzinodaidza vanhu ngotosungwa chiri nemutemo because imbwa chipuka chine mutemo chifanenge chinopinda mukenewo kana amenopa chinogara nepapi nenguva dzakakodzera chobudiswa nenguva dzakakodzera but kana munhu akungounza arumwa nembwa afa aiwa chiitiko chinosuwisa mukomo wangu. Zvinorwadza chokwadi. So takatarisa mashoko enyu kupedzisira kumhuri yafirwa mashoko api amungadi kuvaudza? Mashoko angopedza mhuri yafirwa ndengoti aiwa ngatichemetaura hama chinjai kweti kuone munhuwo asingazivi kuti imbwa ine mutemo. Munhu angotenga imbwa asati imbwa ine mutemo wayene. Imbwa isiri ingofamba murodhi umu. Imbwa ine mutemo wayene inovhurirwa ifa nenguva dzayene. Makatenga imbwa idzedzika shandisai mutemo weimbwa dzedziye. Imbwa inovhurwa na6 ivharwa na6 haifambi daylight apa imbwa apa. Saka pamwechete vanhuwo because imbwa dzawandisa mapitbull sofa akuraya vanhu. Pamwe pacho takutocha kufamba nembwa dzedzi because vamwe vacho vafamba dzemustreet handiti
vakutonange ate mabodyguard avo anenge ane zimbwa 2 ari munhu 1 afanidza murodhum tokoti kumhuri yafirwa nemhuri ika tocheva netariro. Muongororo netsvakiridzo tasvika pamba paitika chiitiko ichi. Tasvikuona amai ndofunga ndoketeka vanogara pamba apa. Vakataura ivo vakati no, imbwa idzi dzatorwa nepolisi dzakaendwa nadzo. Asi zvakare muridzi wembwa idzi ari kunzi haana hake kutorwa nemapurisa angosiyiwa akadaro. Saka uya mucomment section mupawo pfungwa dzenyu kuti zviitiko zvakadai so tosiya here vanhu vachingobhridha imbwa dzichiuraya vanhu semauraya dziri kuita. Aiwa, fungiro ndenyu. Uya mucomment section mupawo pfungwa dzenyu, but please don't forget to like, share and subscribe to What's in Trend so that whenever we post latest news automatically you'll be updated. We love you so much. See you next time.